Indoitwa Lamek Gideon ndogara panumber 7. Toitawo zverecycle ndakazvitanga 2016 ndopandakazvitanga. Matambudziko atinosangana nawo parecycle ndekuti kachitsotsi kaanoita ane time yaanombokwidza maprice wozoya time yaanodzikisa. Kozouya futi rimwe dambudziko ratinaro nderekuti dai hurumende yatipindirawo yakwanisawo kutimirirawo kuti sapotawo pabasa because zvatinosangana nazvo zvakangowanda kuburikidza nemunharaunda medu kuti kanzuru rinenge dambopindirawo ichida kumboda kuita kakutsotsa kuda mari kwati mari hatina, vanenge vada kutonyoresa but mari hatina kuti muri kuita business. Kuti kuita business kuraramisana unotoendesa vana kuchikoro, unotoendesa vana kana kuyunivhesiti, uye zvekare unokwanisa kuti uchiita business rinokwanisa kusimudzira kuti unotanga rimwe business paside, unotozopedzera watiwo kana neshop kurikidza nemarara iwayo. Kazhinji kacho pataitotanga vanhu vaishora but ezvinozvi yaZimbabwe yese. Pandaitanga chairi ndaitonzi benzi but ezvinozvi yato Zimbabwe yese. Vachiona takatakura mara but ezvinozvi yato Zimbabwe yese yakutakura. Plus takatotenga ngoro nebusiness rori. Plus tikutoronga kuda kutoitawo mota nekuda kwebusiness rori. KG kudhara vaibhadhara 50 cents zvatinoti PP neHD. Peti ndo iri kurwadza. Peti vari kutitsotsa because peti haisi kumbokwira. Iri ngorwa 18 cents, 12 cents, 13 cents haisi kukwira. Dai peti vatinzwisisa because peti haichatonhongwa pamusoro pekuti chitsotsi, peti haichatonhongwa. Isu totongonhongwa pamusoro pekutoti tinosanganisa kutonhongwa zvakawanda makeni, PPHD zvese nepeti plastic zvese. Ndizvo zvikutongotibatsira izvi. Veutano manje pando pari serious. Ndinonhonga ndine maglovos. Ndikapedza kunhonga ndinogeza maoko nesipo ndozoisa sanitizer. Uye pekurara uye pekudyira panofanirwa pari smart. Ndito make sure kuti muroom mangu makacleanwa, makadhaswa, hamupinde chigubhu. Pamwedzi inosvika kuma 200-300 because ndonhonga zvakasiyana, makeni, peti, plastic zvakangosiyana siyana.